Ndiletwa wa maibanda ndilichia umani we Woodbrooke ino saka chiitiko chaitika pano chandikachamadza nokuti nanditoriwo kugadheni ndichidiridza tatobva pameeting maimhanje na kansela wedu amutengo wanga wauya kuno tichiorganiza meeting yedu ndatodzokera kumba ndangoti gare yafonerwa nemurume wangu achiti uya kuno pane mwana Awira Mumugodi atofa ndio mawirira ndaita zvinhu zvinorwadza zvinhu zvisingakanganwike nekuti tantisina tarisirwe kuti mwana yeye angadai mai vake vanga vaenda kubasa vasirawo mumwe wavo vanogara vakasiyirana vana vakasike kutanga vagara vachichengeterwa mwana kana vaenda kubasa asi kuti chaitika chacho pana ari kuchiziva mwana uya vanga achitamba nevamwe vana azongoshaika kwakanguva kadiki ndipo pavatanga kutsvaka vasirwa mwana wabva vangoti rege nditanga ndachera mvura ndinotarisa pa next door paanotambira vazoona mwana uya akayangarara pamusoro pemvura Mumugodi panga pane chirata ndofunga mwana uya atsika chirata chepamusoro ndokuwira kwaaita mugodi wangu wakavharwa nerata. So mama sachia umani wemu Woodbrooke kubindura mashoko echenjedzo amungade kupawo kune mamwe madzimai vanenge vachichengeta vana vadiki kunge mwana wa atisiya mungade kuti kudini? Chenjedzo inonetsa manje kuwanika nekuti mwana anofamba netsoka kuramba uchimuteeredza azvigoneki asi kuti zvaitika izvika zvinoshaisa kana simba kana kuti titaure kuti vakanganisa mai vemwana wasiya mwana havana kukanganisa asi kuti zvakunge zvine mweya yetsvina mukati zvaitika zvacho nekuti munhu angaenda unotsvagawo mari baba vacho wanzwa kurwara saka vasiyira mumwe wavo mwana mumwe wavo wacho agara achichengeta mwana iyeyo haana kusiyirwa nhasi chete asi kuti zvaitika zvacho zvatipedza simba. Azanzika chikumbiro chamungade sachiya umani kupati uyezve nehurumende tiri chitarisa leadership yedu iri muno Mumubindura tikutaura Minister Magomo nevamwe vabati vavo vanavo kuti chamungade kuti vange vachipindirawo pane rufu rwatisvika nderechekuti aiyo tanchikumbirawo kuti vakuru vedu kubva MP wedu amapiki tanga titori pamusangano wokutaura kuti tisangane namapiki Saturday saka babva ngoita tsaona yakadai so kuti vangotibatsirawo nezvaitika pano nekuti tega tikwanise kumira nazvo hatina chatinacho braziye afirwa nemwana iroja asi muridzi mwana wangu saka tanchikumbira hurumende ngotibatsirawo chema mwana yeye mwana wangu nekuti amai vacho havana kana chino vangatoenda kwamakusha kutsvaga mari kunokorokoza saka tinokumbira hurumende tibatsire mwana wangu mwana wangu mwana wangu. Kumkoma rasta mimi Mr. Renyi mnanza? Ya indotwa junior mtiro wa fans. Ya nyari ponde kuti start tichibva kubasa kawo. Takufura ne apa pamba paitika tsaona. Saka tema ndasvika pamba tanzwa madzimai. Vachitota mhere yekuratidza kuti pane zvaitika. Saka ndopana zomai nemukomana uyu manje. Saka kumhanya kwatata kuti tasvika uchi mwana anga kaitoyangarara pamusoro pemvura. Mwana zvinotora kuti munhu angatopinda kudhara mvura, angatonyura kudhara. Angani makore mangani?
gore ne 6 anga chitamba egere anzi chichanyatsoitika kune vazvona chaitika pakwanzi mwana asiwa ana baba mumba saka mai wangu aendawo kubasa saka muning'ina handiziva kuti muning'ina here kana kuti ndiani wako kugarisana kwawo saka pakutaritsa mwana wazonzwa kuti apa pachatambika ndipo pawazobuda wachiringa mwana wangaone mwana kuti ari papi pawazotereka nendochera mvura pamugodhi ndipo pauri kuona mwana adonhera mumugodhi ndipo pawazotanga uchema ndipo patazomhanya tasvika tapinda mumugodhi patapinda mumugodhi taona mwana apinda nemusoro kudai so saka musoro ndiwo ngori mumvura kumakumba inga ari mudenga atangosvika tasimudza mwana atamuburitsawo panze so imimi ndimapinda mugodhi here kana kuti ndiani ndindapinda mugodhi then pamapinda mugodhi mwana mamuona achiri mupenyu here kana kuti anga atofa kudhara mwana enga afa kudhara ndoti vanhu vazongoeda kuedza kuti wade kubatsira asi mwana enga afa kudhara mimi maonere enyu mwana anga awira kudhara here kana kuti ipapo ndo paangobva kuya enga nenguva awira anga nenguva awira tiri kupi kuno Woodbrooke Mubindura alright kune vamwe vaonawo vada ku tisikatombotoya kurova mwana kuti akwanise kuti anorutsa kuzada achiri kufema asi taona kuti hapasisina alright mamuri imimi nani naanta anti mungatirondedzerewo kubva pamaona mwana achibuditswa kuti zvatora nguva yakareba sei kuti vabuditswe mwana mumugodhi isusu tasvika mwana achingobva mugodhi obuditswa saka inini nemurooro wangu tachitozvifambirawo tichienda mumashopu sekuno kuti vatatinzozvirapa papa tatomufunga kuti ifaitika zvemumaraini kunzi mwana awira mugodhi ndopatatora jicha nemurooro wangu kuedza kurova nejicha rakatota sena hangu ndakaita nestate ndanda kutoti pamwe pane hope yekuti mwana ararama saka palast minute ndazotesta pulse rate ndivanaona pulse rate hapasina tambozama zvedu tasvika angabuditswa kudhara kana kufema anga asachafemi mwana matanga ni makore mangani mama gore 6 months gore ne 6 months so dzidziso muda kupawo kune vamwe vakadzi benyu kuti vana vane makore akadaro avasiwe vari vega vanoda kuchekwa maybe every after minute ndiye kuti chii tinotopa dzidziso kumadzimai kuti mwana kana achitori mudiki kana usina zvekuti kuremera mwana anoberekwa achiendwa naye ende padzimba dzatinogara nesiwo malandroad tinofanira kuchengetedza migodhi yemvura kunyanya migodhi yemvura isi safe zvokuti dai mapurisa atombofamba achitomboona nhau yemugodhi iyoyo ikashama nokutika even nyange dai uripo mubereki unogona kureva mwana anofamba nokuti mwana yanga akufamba anogona kuti 2 minutes mwana anotoira achifa saka migodhi ngaive ri strict ikanyatsobvarwa nokuti mugodhi rata ranga ripanze anga ratosefeka ratora nokuti mwana apinda nerata mugodhi anga agara parata ndobva apinda nokuti ranga ratoora rata iri saka uchipinzi mugodhi wangu ende wakashama zvokutenga munhu anenge ndiri kutomupinda zviri safe mugodhi wacho hapana kana eni chinhu chinoratidza kuti uri safe kuti hausi safe unotopinda inini ndinonyatopinda kwete zvokuti tanzi ndinodai kutopinda wakashamisa alright mashoko enyaradza munoda kupawo kune mhuri yarasikirwa nemwana mashoko enyaradza tongoti zvakaoma isatani afamba ngatichinge kunamata madzimai vana ngatifambe nevana kana mwana ari mudiki kana usina zvinhu kuremera munhu famba nemwana ndosaka mukanzi wakuru akatora shene kuti nzewa irese hairemerwi nemusimboti unofamba nemwana nokuti hazvibatsire manje tunosiya mwana pamwe pawaenda padhuze mwana anotoberekwa nokuti unongoziva kuti pandirikugara pana mugodhi uri safe nokuti mwana anzi several times achibatwa pamugodhi apa mwana uyo akasiko kutanga vanhu vanotopfuura vachitoona mwana ari pamugodhi wana zvitoti nemwe mugodhi uyu saka uchiminzi vangu watova nenguva vanhu vachitoona nezvavo akasike kutanga mwana achionekwa achitambira pamugodhi papa akawanda vanhu vangachitotora kuti mwana tikamuona musunoi vamwe hatiti vakamuona musunoi which means mhepo iya yaitongomudhonza kubva ndinotenda ma mukoma rasta mashoko enyu echenjedzwa mungade kupawo kune vanhu vemuWoodbrooke kuno kubindura maringe nemugodhi dzakadai so kuti tichazosangana nedzimwe njodzi dzakadai so kurudziro ndekuti madzimai takatarisa vana bhozi mwana anokungobuda anytime mudiki kawo saka ngatigare takachengetedza vana vedu kuti tisaona dzisara sei dzisaitike ndochengetedza na mukoma wangu aitongokurudzira kuti vanhu vevakadzi wambozama uchichengeterawo vana wedu mwoyo wangu ndikurwadziwa zvakanyanyisa nemaonera ndaita mwana wangu saka ndokumbirisa kuti dai wambozama
kusasiya vana kana kuchengetesa vana. Munhu ambozama kufamba nemwana wake kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka, kuti tisarasikirwe nevana zvakanyanyisa. Ndo bedzi mashoko andinongopa kuvakadzi. Handisati ndaonana nawo kana kuti titambotaura nawo. Asati tambotaura nawo. Tangoburitsawo mwana, tangoyo kune vanhu, chingomira-mirawo. Saka kuti tizoziva kuti wasvika nguva ye, asati aziva kuti wasvika zvinguva. Asi mwana atakurwa zvake? Ipapo pandapedzisira kubva ndangonguva ndabva ndichienda unogeza. Tasiya asati atakurwa, enga achiripo. Alright. Maita basi. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.